Right, inzwaika vazukuru. Kunyangwe vanhu tisinganzwanane, vanhu tisingawirirane, asi kana pachinge pauya dambudziko rerufu, tese tinofanira kuti tinge tiri tinokanganwa madifferences edu. Tinofanira kuti tinge tiri tinokanganwa zvatisingawirirane, tomboita focus padambudziko ratinenge tasangana naro. Right, mufaro wangu uku kugamuchirai zvakare pazuva ranhasi. Zita ndichinzi Uncle Saint Stephen. Ndichida kutenda vese vakasubscribe to this channel. Also, I just want to thank all those vanoramba vachitsigira nekuona mavideos andino-uploada each and every single day. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel, our family channel, channel yatinotaura zvinhu zvese zvakasiyana siyana zvino affecta upenyu hwedu kana zvinoitika muupenyu hwedu semavanhu tichirarama. Right, also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video, you will be notified, for I will be doing this each and every single day. Tine mashoko asina kujairika atakasangana nawo, mashoko erufu rwaGogo Chamisa. Now, Gogo Chamisa is the mother to president weinonzi MDC Alliance Party. In mark my words, I'm not a politician. I'm not doing this because I'm a politician, and I'm not doing this because ndinofarira politics. I will be commenting anything about politics. I'm not a politician, anditi? Tati tipajekese ipapo, tati tipajekese. Tiri kutaura izvi, I'm doing this video for the sake of humanity. Mandinzwisisa, vazukuru? E, hazvina basa kuti unosapota bato ripi kana kuti uri wekupi, muzukuru, but kana tichinge taita dambudziko ka, tinouya pamwe chete, tobva tabatana maoko, zvinhu zvobva zvaenderana, zvobva zvaenda mberi zvakanaka. We set aside all our differences. So this video, I'm doing it just to say nematambudziko to the Chamisa family, nematambudziko kuna Nelson Chamisa. Is our brother, our Zimbabwean brother. Whether tine madifferences panyaya yepolitics, whether tinomufarira kana kuti hatimufarire, but he still remain our brother, anditi? So ndangouyawo ndikati aiwa, kune vese vanomutsigira neveukama hwake, ndinotiwo isusu tinotiwo nematambudziko, anditi? Ndo pandangondiuye napo ipapo pekungozototi tichi nematambudziko. Dai Mwari wamasimba ose aita kuti gogo mweya wavo uzorore norugare. Also anyaradza mhuri yese kwaChamisa. Our brother, we love you, we are with you munguva dzino. Tinewe munguva yekunamata kuti munguva yakarema kudai, nguva yakaoma kudai, Mwari ange aripo kukunyaradza nekukusimbisa. Ndo zvandangotiwo nditaurawo pazuva ranhasi, anditi? Sasekuru vevanhu, so ndiri sekuru wavo vese, sekuru vemapolitician, sekuru vemacelebrity, sekuru vani nani. So hatisarure kuti ndiani nani. Kana pachinge paita dambudziko, tinouya tobva taubata maoko. Kana riri dambudziko rinoda kugadziriswa, tobva tagadzirisa dambudziko, tisingaratidze kuti tinosapota pati ipi kana kuti tiri vekupi, anditi? Ndo zvandangotiwo nditaure. Mark my words, ndati I'm not a politician, anditi? Asi muzukuru wangu is a politician. Vazukuru vangu vanoita zvepolitics, ndosaka ndauya kuzobata maoko. My deepest condolences to the Chamisa family. Mwari wamasimba ose akuchengetei, akunyaradzei munguva dzakadai. Vazukuru vangu, Mwari wamasimba ose akuitirei zvakanaka panguva dzakadai. Tinge tiri tinongorangarira mhuri yekwaChamisa, timboita set aside madifferences ese atiinawo. God bless you so much. Sekuru vevanhu, Uncle Saint Stephen.